Vangu vana vadzoka iko karambe kari kumurume kanopana kudzoka arorwe azvitse Kamsakisa nemurume hantu azviti ngacho ndakabva lau from lau to gokwe ndoshandira mahara ndakandipa wakandipa ndokadzi wangu handite mwanake akaenda kuvasandudzoka iye wacho ari kungotambura hama dzake dzese ndinekadzidzikwiripa ende kana mari haamvu kakaioreba achatema nhamuswati dude pano Wanani kukudya amazino nobisa mazino alakala mazino kabo akatulukidzana pavakatenga mota sayofuna kulakidza mota wanani kukudya ndomuroweisa nemurume wacho zvaasati akamboita usati kuda kuti riite ropi baba wacho ndakatya manje musi wa 27 December but haina mafuta haina mafuta kani unyatsorwisa kuti imba yake iyoyi hafanira kugara muimba nyama ikana mwangu akundipandukirawo mwangu akuda kurya ininiwo kundirambisa uri mukadzi mukuru vaso kundirambisa saka ndodya upi kune kuda kundibvisisa pamukadzi wangu wandachembera naye amaiwekani yowe unoda kundiuraisa iwe